President Emerson Mnangagwa applauds Manicaland's rise to the fifth in GDP. Manicaland province has surged to a gross domestic product of $3.2 billion United States dollars, driven by diversified investments in agriculture, energy, mining, infrastructure, and manufacturing as government accelerates economic growth under the National Development Strategy 2 and Vision 2030. Ndoda kurumbidza province yeManicaland for the successes you are registering across all sectors. Tina province 10 mu Zimbabwe. Sehurumende tinopima kuti province mwene imwe chicha inoita kusumudzira nyika. Naizvozvo Manicaland yakaita nambani? Moda nambani? Abodu. Makaita number 5. Asi makagonaka. Makangokundwa ma province 4 pa province 10. Your achievements in agriculture, especially in wheat and milk production, and in the manufacturing sector, is commendable. Dr. Ndai, well done, Makorokoto. I'm sure. Ndinokurudzai kuti murambe makatarisana no zvinoita kuti tite ma-exports kutengesa kunze kwenyika. Hati rimei hongu zokuti semhuri tidye, asi tichirima takatarira kuti tive nesurplus yokutengesa tiwane mari dzokunze tigona kutenga zvatisinawo munyika muno. Under the tourism sector, I expect Zimbabwe, including Manicaland, to continue to grow this sector so that our country remains a destination of choice to visit, to invest, and to do business. Let us depend on the Almighty God in building, modernizing, and industrializing our beloved motherland, Zimbabwe. Chitina pamsoro pe chitina, ibwe pamsoro pebwe. It is through him that our people-centered programs and plans continue to succeed. Sekereke senyika ngativimbe muna Jehovha. Ndiye chete anoita mabasa amaboko edu okuti tibudirire. Hama dzangu, nyika yedu ya Zimbabwe is marching towards Vision 2030. I challenge the church to make loud voice and encourage hard, honest work, production in all sectors. Tichisimudzira nyika yekwedu. Kereke ngaiparidze kukosha kwekushanda nesimba. Kereke ngaiparidze rudo. Kereke ngaiparidze kubatana nokuda nyika yokwavo, nyika yedu.